retired general Anselm Sanyatwe panguva inowa attacked. Parikuonekwa kunzi retired general Anselm Sanyatwe anobheka VP Constantino Chiwenga and vari against Vision 2030, vari against constitutional amendment. And there are some people for social media who are calling for the firing General Anselm Sanyatwe, vachiti the sports ministry has fallen dismally. Zvanabita mashoko kunokuwa kuti this is just a veiled attack kuna Namo Sanyatwe anozikana kunzi aiwa ndiwo wakanga vari mukuru aiwa wemauto panguva ino wakafaiwa wakazoitwa the sports minister. Don't subscribe or like on the bell icon. Tibida paenda washiona mudanyira chiti Your Excellency Comrade President Idi Mnangagwa Murambwi, we kindly ask for your intervention on this matter. It is true that the Minister of Sports and Arts Zimbabwe has failed dismally in delivering on its promise. The nation was informed that the stadium renovations would have been completed long ago. Yet, to this day, there is nothing tangible to show. Sports contributes significantly to the growth of our nation, including boosting tourism and creating economic opportunities. I say no to the sabotage of Vision 2030. Domashwaro webuda pana patogwa na washona chiti aiwa pane sabotage iri kuitiwa nana Anselm Sanyatwe achiti hapana kana zvavari kuita. Mashoko atinyasobuda pachena anoonekwa kunzi these people they are not happy. Panguva inochionekwa kunzi VP Constantino Chiwenga nana Anselm Sanyatwe they are not backing constitutional amendment, and vakazvitaura vachibuditsa pachena mucabinet kuti aiwa apa pazonyanyisa. Panguva inoita kuona kuti zvigananda zvakwe zvibackfire, it call up for their firing from their post. Tudziye mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Pena comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.